Niwone baba niwone ninoda kuti niwone baba niwone ninoda kuti niwone bofu lakadaidzira niwone vanhu vose vakati nyarara oh niwone kuti niwone ninoda kuti niwone aiwa tichitedzera kuti ndiwone pana pandakamira namukoma Howard tikunoku kunzvimbo inonzi iyo chiedza kumashonaland west kukaroi. Mukoma Howard makadi zvei? Tiri makadiwo. Tiri nani. Yakadimira. Mini iripo. Handiti. Muri Zimbabwe ingada kuzoti munonzani uyezve mune makore mangani? Makore anyatsoziva zvangu, makore anotishupa. Anotinetsa. Basi. Ndinonzi Howard kaZingizi. Ndakaberekerwa kumakonde. Alright. Mukoma Howard kaZingizi. Makore amusuzwa. Mune mudzima here mukoma? Handina, ndiri brother. Oh, muri brother Howard. So brother Howard, tiri kuona muri kufamba nemacrashes. Makaberekwa muchifamba nemacrashes kana kuti zvii zvakaitika? Tatisina, ndakaberekwa ndaitokambaira. Ndaitokambaira. Mamusingatofambe zvachose. Zvachose. Saka ndakazoenda kunonzi kujaira chiri kublawayo. Pandakazwa kuti ndifambe. Kuti munge muri munofamba. Alright. Saka igore ripi ramakaenda kujerosjiri? Vakudhara mana makore ndoamati anokunetsa. Saka dambudziko riripo ndine makrash ari kuti shupa yao makrash. Makrash api? Apera ora ndauda. Sorry. Ndamirango yakareba. Mirango yakareba. Zvakuda kuti mumbogara pasi. Mugare pasi. Tinganigare apa. Pashira. Panapa. Pashira panigarika. Panapa. Panogari. Ndikuite kuti mugare. Handogare papa pashira. Mambozama umire. Saka. So makrash ndo chichemo chenyu chamina. Chichemo changu. Kuti mukawanawo vanokubatsirai kuti munge muri munowana makrash. Makrash. Ko upenyu hwenyu pakurarama pa muri kuzvigona sei mukoma? Munogara nani panapa? Utsano wangu. Alright. So nasisi vangu futi. Alright. Nasisi vangu. Alright. Saka upenyu muri kurarama sei? Chikafu zvekupfeka. Tsungo tambura tambura zvamungwetwa zvinhu zvatiri kuita. Alright. Ndizvo. Zvatiri kuitawo izvozvo. Ndorupi rumwe rubatsiro rwamungada besides makrash rwamungada kumhuri yeZimbabwe kune vangada kubatsirana nemi vangada kuita hama dzenyu kutanga nhasi zvichienda mberi? Makrashes nezvekupfeka zvimwe vacho futi nebhutsu. Ndakabereka makumbeza ari but ndatida kumwedzera June ari kuda kuuyako. Ndakaberekerwa kumakonde. Alright. Aiwa tinotenda. Kumusha kwangu kuchinoi. Makonde chinoi. Alright. Ndokumusha kwangu ndakaberekerwa. Pamakaberekerwa. Sama nenguva yakareba sei muri muno mukaro? Ndagara stiri. Magara. Sezvo vabereki vakashaya. Saka ndadzi yakati ikandigare naye. Nabuti vangu panapa. Vanova vakaita chinhu chakanaka. Aiwa tinotenda. Ndinakatotenda. Ndonyaya iripo. Ndonyaya iripo. Manje nini pamataura June zvesho akuuya padhuze. Ndoda kuti ndikusirewo gumbeze randashandisa. Nditange kuva hama yenyu. Handiti ka? Alright. Mirai ndimbotora gumbeze randoda vasira. Mukoma Howard ngatibatsiranei nehama yedu. Tinge tiri tinoita kuti upenyu hwavo hunge huri unoita zviri nani. Upenyu hwavo hunge huri hunoonekera hunovandudzika tichinge tabatsirana navo. Aiwa ngatidzoke munguva iyi diki inotevera.
Atigone kutaura zerudo kana tisangi titapao kune vamwe rudo rwedu arureve chinu kana tisina watinenge tichipao zikuru sei kune avo vanoshaya. Zinoti navo mukoma awadi vamurikona vari kufamba vanodawo rubetsero rwedu rwekuti vange vari vanoraramawo zvakanaka raramo yavo inge iri inojeka. Izvo zvinongogoneka badzi kana isisu tichinge tatambanudza maoko edu kwavari nokuvariratidza rudo. Aiwa, mhuri yeZimbabwe ngatimire navo. Right, mukoma Howard ka? Baba. Panapa ndine zvimwe zvatine chingototi kararawo musango sezvataita izvozvo. Tobva tawanawo rekudi. Maita akudzokera kuHarare. Howard ka? Ehe, sandinawo chandinacho pazuva ranga. Isaraiwo muchidi jifuga muchipedzisawo maita basa chekuti munoisa upasi maita basa mwana kuti zvakanaka handizi ima yemere mani ndana nemba mati mai rorema ndisemba mama mototsvaga mudzimai ndisemba musta mambo emba mambo oyaiti na political upasi apizire oyaiti oyaiti Amandi bese nasenga mwana no. Yeah. So, maita basa. Ichabatsirana nemi special pachikafu ne kuti omwanewo zvekupfeka. Eh, munge muri munobatsirika. Eh, eh. So muri yeZimbabwe kune vese vanenge vachida kuti tinge tinobatsirana namukoma Howard, mukoma wedu. Aiwa, kuno kukaroi. Namba ndodziri pa screen kangoti bata ipapo tobva taita kuti tinge tinobatsirana nawo. Eko keshi muna here? Namba Njazi kupai. Oh, zinoti kudi? Nafuna ya nafuna jifuti. Muna futi futi. All right. Sino wa ndika kwa mana. Funi, tika wata funi kasi manje. Tika tika mana. Tika mana. Tika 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 food. All right, namba muna kwanza watibata pa namba zripa screen. Kutuwa tinge tritu nubatina na mkuma Howard. Avatori na funi. Kune wane wa chida uti vive one funi. Kutuwa tengra funi cheche. Yotu wango tu halo, halo. Eko kesho zichipinda kwa mwuri. Aiwa, from Uncle Saint, the only Zim Uncle, Nesaint TV crew, and shout out a big shout out kuna kuneva known the political pastor, vanowayo varikutisvitsa kunzvimbo dzese dzakaita dzinoidzi. Also, and shout out a big shout out kuna Prophet Jericho, anditi, a Prophet Jericho, also kuna Shero, a big shout out. From Uncle Saint, the only Zim Uncle, chichi, much love.